Tona wano ichara pamsuro pa Wasu na Mai Bee wekwaMadam Bossi. Doko wana nashara vashidi. Vanu tu ava musuano panduka zvekupanduka chaizvo. I think internet inogona kana kutofarwa chaiko. Very loyal indeed. Doko wana nashara zvekare pfungwa dzavo vashidi. Mai Bee forget she is very good unlike vamwe vari kunyengerera pekugara nezvekudya. Taura hako, ana Wasu ane masikretsi evanhu vakaurayiwa naFeli. At least Wasu atori makeup artist, zvinozikanwa. Ndisingazivi kuti Mai Bee besides zvekuti vanoshanda kwaMadam Bossi, vane rimwe side haso ripi. Peji vakatorimwira kudhara. Mai Bee vanogoita side seiko, munhu anopiwa mazimari hobo and other benefits like her children's school fees. Ko Wasu akasaida side haso hembe nemapaints to flex, ungochanhu hwake zvinobvepi. Look at now akutopfeka zvamother kittens. No, Wasu hasenzire munhu, and since ari good kuita zvemakeup, anokwanisa kutodzidzisa vanhu nezvazvo kana kuzotengesa maproducts emakeup, ndisingazivi kuti Mai Bee vachadii. Havambopanduke vaviri ava, usafananidze Mai Bee nezvinhu zvisina basa iwe, Wasu ndihouse girl here, thanks kune vachabatsira. Obvious Wasu ndiye maid wafiristas zve, mukurasika papi. Taure nezvaWasu, ndiye akatombopanduka kubva kuhurume kuenda kuukadzi. Usafananidze Mai Bee nezvinhu zvisina basa, ungafananidze ngochani nevanhu here. Wasu ndiye angatopanduka, munhu akatadza kuva loyal kujenda yake kuzoti kumunhuwo zvake saye. Siyana Mai Bee, hamino Wasu pamwe ndiye angatopandukira Mai Titi. Wai muchifunga kuti vanhu vane mwoyo wakaipa nguva dzese nhai? Taura hako, Mai Bee vari pabasa, haikona murume mukuru yaenda zvemahara sehonye.